Sangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV muri yeZimbabwe. Kana uchangosvika pana peri first time yako ndakanichikukumbirisa ugare wangolaika wosubscribe. Togara tichidzoka zvatinenge tichingoita tichikupai maupdates manyama nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. Nhasi ndiri kuuyawo panapa ndine nyaya imwe iri kuitika yetimu reZNA Zimbabwe National Army yedu. Panapa pari kunzi the Harare Civil Court Magistrate Tamara Chibidi has convicted Defense Minister Opa Muchinguri and Zimbabwe National Army ZNA Commander Lieutenant General Anselm Sanyatwe for the brutal assault of Muchademba Muponde by soldiers in 2019. According to the Zimbabwe Lawyers of Human Rights, Chibidi is on Wednesday, April 10, ordered Muchinguri and Sanyatwe to pay Muponde, a Harare resident, Ziggy 41,633 as compensation for the ill treatment which he endured at the hands of soldiers on 16 January 2019. The soldiers had been deployed to suppress countrywide anti-government protests which were held in response to unilateral government increases in fuel prices and worsening standards of living. Muri kuziva kuti 2018 papa muri Zimbabwe pakaitwa election area, vanhu vakasagutsikana, pakaitwa zvakaitwa muna August imomo, vanhu vakamhanyisana, vakaitwa zvakaitwa mutown zvinozivikanwa nemunhu wese, pakatofa vanhu. 2019 manje maprice akazotanga kuzokwira zvisinganzwisisike, fuel yakunetsa, vanhu ndipo vakapinda futi mustreet vachida kumacha. Ndo pari kutaurwa masoja ndobva vauya vakabholonja, vakakwanisa kubholonja. So panapa ndo pari kuzotaurwa pari kunzi ava vakuru vemasoja vari kunzi vanofanira kukombenzeta this guy anonzi Muponde, Harare resident, 41,000 zig something. Handisi kuziva kuti kumazigi mari ichiri kundivhara zvangu, but ndo mari yanzi vanofanira kukombenzeta nemabatiro avakamita. Kusaziva kuti Zimbabwe yese vanhu vaya vakafa vakadidi vari mumaoko emanhigirini vachakombenzetwawo here kana kuti chii, but iko zvinde zvimuri yeZimbabwe panyaya update ndayo nayo vari kunzi vambokombenzeta iyeyu ari kunzi haana kubatwa zvakanaka nemauto kana kuti masoja. Ndo nyaya ndandakakubatira zvekare nhasi pachannel yenyu yeKulian TV. Munoziziva kuti inini I will never disappoint. Ndogara ndichingouya nema-updates manyama, ma-updates ezvinhu zvese zvinenge zvichiitika mutipoti country yenyu yeZimbabwe.